tanyaradzwa ungochani tanyaradzwa haitifi akaita ngochani hazviite ndandagara ndaisitesa nyaya iyoyo tanyaradzwa haiite ngochani nei asingaite ngochani ini baba wake ndakamumirira pamukaha mai vake munoona ndichikwirana navo pamafoni tichitaura nyaya dzemboro nedzemapeche ndichikwira mai vavo hakuzi kuti ndei ndichida kudanana natekla asi toda kuvaka upenyu hwemwana Inini chakanditisa kuti ndite ngochani baba vangu vanga vasipo paifambwa namai vangu kun'anga hapana n'anga yandisingaziye muharare muyamuya nemumozambique nemumalawi taitenderera namai vangu taitenderera mai vangu then mai vangu vozvisva kuti n'anga yakuda kuenda kumapena nenyaya yekuti ndibviswe ungochani zvikanzi baba vake vari kupi zvakanzi baba vacho havapo zvikanzi hazviiti kutiite nyaya idzi vedzinza rake vasipo ndakaregererwa nababa vangu inini ndosaka musina muchindorona ndisina basa navo vakristofa vaya nekuti ndoo vakanditadzisa kuti ndibvise zimweya rakaiswa because mai vangu vakaroyiwa mai vangu vakaroyiwa ndiri nhumbu inini vakaroyiwa nemukai vanogara vakandiudza mukadzi yaye akavaroya zvikanzi asi akazofa asi dai baba vako varipo ava tatenda vangadai vakamira pamukaha vamira pamukaha ungochani uyu waibviswa nekudeketererwa kwaunoitwa nevedzinza rako vedzinde rako veropa rako vegushu rako vaivisa vapo vakristofa vaite vaikwireyo maurangu anondifolowe kuuk ya kwavanokwirawo chinobvira baba vangu vaikwirayo mahure ae muuk vakapinda vakapinda iko kwavanogara kumilton kins ugozonopinda uno vaingokwira ini ndichidhudhuruka ndichidhudhuruka nemweye ngozi yakanditasva nanhasi ichiripo ndichairivhesa zvaita se ndaane maburi ndaane makomba ndaane makomo nemaburi zvicharivheseka hazviriveseke andi muri kuzviona saka panoti tanyaradzwa achaita ngochani ndine urombo kana muri kutosendedzera zvenyu mweya yenyu isati zvasvika kuna tanya zvinoripota kwandiri ini muridzi wedzinde rake ndakamira ndinyatsodzika ndikuradzei ndakamira pamukaha ndakamira pamukaha kuti kiriva ndakamira pamukaha kumirira mwana wangu kandidaika kana zvauya zvichida kuhekerera tanyaradzi ndakamira pamukaha kuti kutu kana vauya varoi vachida kuti tanyaradzwa aite ngochani ndakamira pamukaha kuti kiti kumira pamukaha kuti wa tangai mauya pandiri inini varoi ndakamira pamukaha kumira pamukaha kumira pamukaha inini ndiri kufangafamba nesangoma nezvikwambo zvangu zvakachengetera mwana wangu mai vake vari kufamba nezvitokoro mbiya dzavo dzemapostori izvi takamira pamukaha tanya haife yakaita ngochano ndapresha tanya haite ngochano zvadi ndofa ndisina wazukuru ndofa ndisina murora anondigirawo kubva kukicheni ineira kuti baba takuigirai chikafu zvakangonakawo kuti ukagara pasi wagarawo ndiuri baba zibaba remusha ndinika baba wemuchei ukandaa kutora vanhu kwakari kambe ndini baba wemusha musha wangai ndakagara pasika kure unzi baba takuigireiwo zvabikwe nemuroora mwanangu anobika mukadzi watanya kwende kuti aite ngochana anodhedzwa afongore kufongora kudai baba anofongora mwana ofongora ndazviramba nemuzita rajesu neva kana vauya varoi vacho ngazvisvike pandiri ungochani wamuri kuda kunopa kuna tanya ngauye pandiri kukwira kwandaisaita vakadzi ndiri kukwaendesa kuna tanya square pane chakaipa here apa pane chakaipa here apa saka tanya aite ngochani ndatopedza nemusi wandeupe ane pamubhedha apa yoweka ndaa ndichimboedza kuudza